Paita accident yakaipisisa kulutumba tollgate pedo neBeit Bridge apo parovana bhazi rinonzi Urban Connect neGonyeti ranga rakasenga 34 ton yemagnesium. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Apa pashaika vanhu vakawanda, 17 died on the spot. The last time we checked it was 30 people that died. Vamwe vazoshaikira kuchipatara mushure mekunge vasengwa many hours later. So according to the eyewitness kurukunze driver Urban Connect anga achimanya zvikuru. They were actually 500 meters away from the tollgate. Gonyeti ranga richangobva kubhadhara pa tollgate risati ratombopedza kuchinja magia ese uku Urban Connect yatoita kumanya ikapotsa yatokurovana nemota yeGreat Hope yanga ichibva kumusha kunovigawo. So pabuda murodhi weUrban Connect wadarika uri speed ndokunosvikopinda mugonyeti vanhu vachibva vangoparara ipapo. This is very sad guys. 17 vanhu vabva vangofira pasport, hanzi ratanga nekurasa vanhu 8 vachibuda vachindowira uko richizokunguruka rakananga ukowo richiwisira vamwe panze. Driver weGonyeti akuvara zvikuru musoro asi zvatonetsa kuti vamuburitse. Kuri kunzaita wekutsemuka musoro. Vanga varipo vaedza kuti vamubatsire vakonewa kusvikira patozouya magrinder. So according to the eyewitness anova yeMukoma Thomas vanodriver mota dzeGreat Hope vari kuti ivo vanga vachitomanyawo kuti vasvike patollgate. Ndobva pauya webhazi weUrban Connect pane mwana anga akasengwa mubhazi ndiye atovati nai mukoma itai zvekutobuda murodhi pane munhu ari kuuya nespeed yakawanda kumashure uko. Pavangoti vabude vachinotsika kuyellow line webhazi abva angouya achimanya ndokudarika ndokunowira mugonyeti ranga richiuya. Steering yaita kudambuka, ambulance dzasvika ipapo dzatozosvika later. So accident iri kunzi yaitika kuma 7 am according to eyewitness as well. Vati iwe yanga iri 7:10 ndo paitika chiitiko ichi. Then mapurisa atozouya kuma 11 wepa tollgate weZimra atosiya tollgate rakadaro ndokumanya ndokuyawo nemota yake kuti vagone kubatsirana kubvisa vamwe vanhu. Pane vanhu vanga vakastaka mubhazi vanga vachitoita zvekutobvisiwa ipapo vachikatanurwa. Zvinhu zvino zvakaoma guys because ambulance iri kunzi yasvika haina chero stretcher bed i1 motor Land Cruiser. How do you respond kuti zvaitika kuma 7 8 9 10 11 4 hours later uchibva paBeit Bridge? And as we said, Beit Bridge is like 19 kilometers away. Iro border chairo harina ire ambulance yekusenga vanhu guys. Zvekunzi kwai vanhu ungatumira 1 Land Cruiser kwaitika chiitiko chikuru chakadai. Pane vanhu vakawanda vadarika pasini vachienda nekuBeit Bridge. There are so many people that have reported this issue, that could have reported this issue kuti paitika chiitiko chakadai, yet there was only one ambulance that came. Pazotosvikawo fire truck yazobatsirawo nemagrinder ekuti vaburitsewo bhudhi vanga vari mukati umu. Zvinorwadza. Vamwe vanhu vaita zvekutobatsirwa neGreat Hope kukandwa mukwantamu kuti vamanyiswe kuchipatara. Vamwe vakandiwa mulori yanga iri padhuze yasengawo 10 people. Then ambulance yangotora 3 vanhu, driver webhazi, conductor wacho neumwe wani munhu angonongwa. Pane vanhu vanga vaita zvekutodambuka kuti muviri unenge uri kusaidi uko, musoro uri kusaidi uko. Mapicture acho haiti kuisa apa. Asi chanyanyisa kurwadza Mukoma Thomas weGreat Hope ava ndechekuti pane vanhu vanga varipo vanga vachitora mapictures before munhu atoshaika. Munhu paanenge achiuira achiti vedu ndakastaka, pane vanenge vachitoona senge content vachitotora mavidhiyo. Zvatinogara taura zviya kuti mamwe mamiriyoni atinongonzi ningi watengegwa mota, ningi watengegwa chino ndo zvimwe zvatete tichitaura izvi guys kuti pane vanhu that are going to die unnecessary deaths. Hapana need kuti vanhu vashaike. Yes, paitika mafault, paitika mamistake, hava vanhu vatorara pasi. Pakonewa here kuuya mahelicopter airlifta vanhu kuti vaindiswe kuzvipatara vanowana help. Alright, kuzvipatara kwacho kwakune maservices ari right here.
izvo zvazvisina basa, but tiri kuti pasini peaccident ukanzwa kuti bhazi unenge uchitarisa 65-75 passengers, uri kutarisa zvakare driver naassistant wake werori ari mukati, we are looking at 70 people vanenge vashaika panzvimbo. Ko kana paita vamwe vangobatirwawo mucrossfire vangwane mota dzavo, you just need to send at least 7 or 8 mota dzinogona kuti dzisumudze vanhu kuvakonewa here kumanya kumushikashika. Kunoti vedway tine vanhu kuvara uku handei mota dzenyu ngadzipfekedzwe maplastiki aya timanye tinotora vanhu, ndo zvazvifanira kuitika. But aiwa senyika hatina, tiri busy kupembera sekalazi vapuwa mota, tagwirei wapuwa imwe 1.2, vano vapuwa vimwe 1.5 kuti vasheye. Pane vakomana vembudzi vadika mbudzi vari voga, pane we solar project wapuwa mabhiriyoni namabhiriyoni kuti adya ari yega. Ndo zvatinenge tichitaura izvi, hakuzi kuti vanhu vane godo, asi vanhu vari kuti if only we could put the money to good use tinogona kubatsirika. Pane vamwe vachatouya mucomment section papa tiri kutoziva, vachauya vachitotaura kutoti matanga godo wiki nerari kupinda papi paaccident iyi. Tiri kuti mari haingavi concentrated pamunhu wani, zvinotoreva kuti mari yenyika ngaishandiswe kuti ite betterment yenyika yese. Pakaipa pavanhu vasengwa kubva pasini iyi, pane vakawanda vanga vari critical, but zvakare eyewitness iri kuti iyo pakusumudza vamwe vanhu wanga uchitoona kutoti uyu musana wakadambuka, hapana upenyu, asi sekungoti tiri vanhu tinongoedza, vamwe vasvika vakashaika. So padriver wegonyeti aburitsiwa uyu achishandisigwa magrinder angosvika kuchipatara ndiye Sarai zvakare. So inguva yakaoma guys, tiri kungoti kuGreat Hope titende zvikuru nekushandisa maresources enyu kuti mubatsirane nevanhu pachitiko chakaipa kudai. So mota yeGreat Hope yamanyisa vanhu kuchipatara, ato-offer zvakare netrailer yake kuti asenge vamwe vashakabvu kuti vamhanyiswe kumamochari uko. Ukaona pachidambuka steering ichigwira uko guys, unoshaya kuti chi. Asi pane vamwe vane maonero avo vari kuti mapassengers kunyanya kana tapinda mumabhazi ngatizive nzvimbo yedu kuti isusu hatizi madriver. Pane vanhu vakawanda vanenge vachipusha driver, mhanya toda kundosvika Messina ichangovhura, kuma7 toda kurumidza kucrossa border. Marana aya nenambuya vanotengesa mumaflea market vanenge vachimanya kuti toda kundovhura Messina ichivhura isusu tichisvikawo. Saka unotoona kuti munhu anotobaya full steam ahead achida kundobata mashopu kuti avhure. Asi kana zvadai ndo zvatozoti munozokonewa kuita arrive alive. Zviri nani unonoke guys, hazvina kana basa. Vanoda kupfeka hembe chaivo vakashama, aiwa vanokumirira kusvika wadzoka kubva Beit Bridge. Havambochinji mashopu nekuti kwanzi manonotswa ne a few minutes. It was 19 kilometers away. They were going to spend less than 30 minutes vanenge vapinda muBeit Bridge. Marodi zvakangogadzirwa zvakanaka wani. Kwa driver vanga vatsamwei kusvika vazotsika mafuta kusvika malevels iwayo. Chero dei kwakuchinzi havana kurovana nebhazi negonyeti ranga rakasenga lodi yakakura kudai. Vanga vachangosvikotutana netougeti nekuti maitiro acho anga asiri munhu ari kuda kuchaya mabhreki. Totenda zvakare veZimra neHumanity yavaita yekumanyawo nedzavo mota vachiedza kubatsira. Shashorwa zvikuru vanhu vanotanga kutora mavhidhiyo guys, vakutoona koneti hai papapo senyika tinokanganisa. Mapictures aya akatokoropewa kuratidza kuti pane vanhu vakangorasika pasi, ropa riri everywhere. Pane vanhu vakadambuka udambu their limbs that pese apa akangokandiwa. Tatozoona kuti aiwa ma-community guidelines edu haazotibvumiri kuti tidaro. Guys pakaipa zvachose, tiri kungoti kumhuri dzarasikirwa veduwe nyaradzwai panguva yakaipa kudai. Unoshaya chero kuti woudananiko woudzani guys panguva iyi. But tiri kuti susu senyika tinomira nemi tichichema pamwe chete tichingoti nyaradzwai. Pamwe pacho vanhu zvakare kuri kunze pane possibility yekuti vanhu vachaviga chero mitumbi isiri yavo nekuti kudambuka kwaita vanhu nemapurisa achiedza kubatanidza mapisipisi abuda ipapo kubhazi rari chimbonyanya farisireiko kudai naivedwei. Zvakaumazvo.